kuti munhu anyatsoimba anoda kumboti iko kai kuti agone kutamba kahede. Madrugs ndori pandemic yakaita kunge covid. Drugs amuri kutora hamusi kugonera chero mumwe munhu, muri kuzvitadzira mega. Ramangwana riri kufa nderani? Nderako. Misodzi yangu inenge da kutobuda maichisamba tikatanga kutaura nyaya yemadrugs. Anakule ndakutaka wanjirisa une $1 mapondo. Madaya we yakona mushuku fana pele maditenga tuke njia kune sipo yako ne mafuta. Inoba mukadzi. Ndizozo. Hama wene yanyu bari amanomesera. Vanhu vari kunzi vari kusungwa kuti vanzi vaita madrugs ndo vari kunzi vari kuputa madrugs ko vari kumaunza. Vari kumaunza ndo honzi konzi huru. Hongu tiri kurwadziwa sevabereki senyika kuti one zviri kuita vana vedu. Ngatitarisei kuti tovapei vana ava. Vapedza chikoro aita zvakanaka zveshuwa. Ngatigadzirisanei papapa pekuti tione kuti vana vedu vawana zvekuita. Tori dambudziko because titoona vamwe vari kupenga nemadhaka, vamwe vari kutofa. Ramba tichidzidzisa vechidiki nzira dzokuti vangakopesei nemachallenges eupenyu zvisina madrugs. Stay away from drugs. Ndizvozvo chaizvo. Tinogona kurarama tichichengetwa naNyadenga, Mwari wedu aripo, vabereki vachibatsiridza, nharaunda dzichibatsiridza, nyika dzichibatsiridza, tinogona kurarama. Nyaya yemadrugs haipo.